Nijo nyake kuti unondoona kumare inotanga kunditera iyo yoga usiyane nayo. Iyo handizi kuti ndikuchaka. Aiwa zvamwari chaizvo usiyane nazvo zvakadhakwa. Handizi kuti ndakuteera kana. Saka chichaitei? Madhirangu andoda kuita hometown. Iwo uri kupinda hometown ndikangoti nganditeteza. Kuti kuti ndikakuteere ndikangosumuka kuti ndingotanga kuteera chansina zvinhu zvakadaro. Ndizvo kazvatoitika kepapa. Iyi wakati. Uri kukomplaina chii? Aiwa zvakadhakwa serious Nijo.
Iya, ndati ndinomupa iye kuti andiprintire masivi. Ndiko ndakuprintira kuno. Ah, iye atizoni ndiye anenge achiita ipa here nekubva aprinta. Ah, ndakuprintira kuno kuenda nawo. Ndakuisa pa email. Ndongo ekisa pa email. Unayo here soft copy kana kuti unongo adotogadzira. Inesi ngazive zvakawanda ndosandana ngoti ah tigenge nane mari yati ndiye naye. Aiyo kamari yaiko 35 US. Tingashandisa 35 US. Mhm. Kwa dzara CV. Ah nekutaipa nekuri adjusta nepfuti. Zvese zvinoda 35 US. Ndomari kudiwa but une mukoma makufunza zvinhu zvakawanda. Aiyo kwandokwanisa kutaipira panapa izvezvi. Ah une muri papiroboshen izvo zvati kutaura kuti pedzira ingo ndinda kuti ndoda kutoenda. Hatina ka 35 US yacho. Ndokutaipira ndoenda nazvo une soft copy ndokuitira pa flash. Iye kwacho. Apa maku down ya kuti. Ibasa rei kuri rumbo apply nayo nejo. Ndakakudza yawani. Kuti general. Saka general hand ndinoda kutotaipirwa CV re $35. Aisi general hand, inguri general. Kambi basa rei biyo no general. Inguri. Ari kupi mfeso wacho. Ndikufanana nosangana nei mutown ngoma zvekuti ndakutopodza ane mukana. Ndakatodzika ndereza handitonomona. Aiwa kamukoma, indikuti mukana pamari ikai. Pamari iyoyo ari kunditaipira handiri nekundiprintira nekuwedzera zvimwe zvinhu zvandisina ini kuti ndigone kukwalifya mabasa iroo. Rotipinda basa neufeka maremu auyawo kukwalifya. Ngoma, ngoma, takwanza nyaya pano. Hatiswanza nyaya. Ndikuti yo qualification yako ndiye mabasa. Ndikuti mimi muri babasa ka. Ehe. Ndikuti chimwe ndibai mari ndiende. Yakatomirwa basa ai kuti taimira mari yacho $35 CV yedere. Eya kumuzvinhu zvese u process imari ye process. Epa ndongoda unomuona. Sinzo kata handi wao. Ah munga aure kana chiregedza ito kuno zvita rimwe ndee. Woenda usina CV racho. Because yeah, kuzi kuti muwe mani. Kuzi ndinotakura mari, wadi kuti vanhu amai kuri vako pavabva kuno. Ah munguzoti zvine zvakunetsa kuti zvoni ini ndiri kuchikumbura. Imi ndimi mwana wamai wangu. And another $35 ndauta kuna mari. Ndepa ndaosiya madetails apo ndaita kuti. Ndine mataura kapanana kupedza ngo yesenzitsana ngura kana kuti mataura kuti mari. Apo unopoterera. Hadzipopota tongoonesana kuti ndanda kutamusa ngo yangu. Kutamusa ngo yei wandudzwa kuti chaya kuno. Wandudzwa kuti chaya kuno. Ndinoti pana 35 mataura tamu. Wataura hero kuti chaya. Izvi munhu akandimirira pasi apa manje ndanda mburo ndikutaura munhu yesi. Ndauri kutangare ndivakira. Ndotanga zi. Pasina $35 ya. Ndo basa nopindwa chibhadhara mari kemu. Ode chibhadhara muna kana ode 85 zvano. Ndina mari. Mari ndina pana atori mabhondi. Bhondi handikwatsire chinhu wacho. Ende atori ndinoda kuti mashandisa ndichitombokwatsa kupa mari. Ndina mari. Motaura kuti urikuuya kuti ungoira kana wasvika. Ende usati here kuuya kuno. Ora chitike sare zviri kuita basa. Zvakaoma. Zvaita here? Zvaramba. Handida zvaita ndoya ndakabata chikamu. Aiwa kamanja, undipindure rafu wasiya wakandimisa musura. Hadongo ngoswedera pamvuri. Zvakaoma. Ukuona chii? Madhirango haana kubuda. Madhirango aramba. Muna andirasisa. Muna andirasisa muna kana umubatika. Saka apa ndikutoya kufunga kuti Wangu wajike hiri? Ah, Nijo, nanchi jike hiko. Nanchi jike hiko. So, tae, endo kuigila lunch mea papo 2 minutes. Kana ninonda, sina maji. Nanda kufunga tupango une plani ya waita. Nanda kufunga tupango. Plani ya ntunu ita yu oru wangu tukunutu la mare yako kumadiri. Apo mare bazi nae? Apo kufunza mare bazi yani yangu ya kwanti yako? Hei, duga. Ah. Ngebelewe. Apo zanifungisa yu ni change yangu kutu. Change ipi? Kwanda kaupa mari uzunewo. Ah, Nijo. Handi mari yakati hei chengeta hei. Aiyo, ndakati chengeta zvizvi vairora. Asi mari yangu ndaiyi. Ah, shanga ndibvunze mari ndakaishandisa ini. Saka takutofamba. Aiwa, ah. Kuna nge kumusha re kunoku. Ha? Satinongofamba kuti titaura chati tizivana. Kufamba mutauni kunobata kumba. Tizivana. Aiwa, ah, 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 Nijo, sote zvinzwa kadhako kudaro. Sote zvinzwa kadhako kudaro. Shanga kunomba ini.